know, Joel 2:28 says, in the last days, he'll pour out of his spirit. So we pray for that outpouring tonight for this nation. Can you pray that with us, church? Mwari Baba, Dururai Meya Wenyu, Tamirira. When you baba Mwari baba, oh Dururai Meya Wenyu baba, Dururai baba, hati koni kwete famba tsiri toga. Chivimbiso chamakati pababa Mucha durura zemea mutsene Achati titisa nekutipa simba Tamirira Chivimbiso Tamirira netariro. Pour out your spirit, Lord.
Can you pray that with us? Pour out your spirit, Lord. Dururai, where you, Baba.